Zimbabwe tadzoka zvekare George Charamba team rake veku president's office vadzoka vave kupindura nyaya iya yamukirira iri muma streets yekunzi vanga vachidemanda an apology kubva ku a certain newspaper vachitaura kuti munofana ku apologize and within 7 publishing days munofana kunge tingati withdraw kana kuti na statements enye zvinhu zvamakataura because inyaya dzekuita se dzekunyeba. Saka iko zvinezvi vakomana vacho vadzoka futi pane mumwe munhu anga atry ku explaina nyaya yacho yese sezvairi achinyatsotsanangura kwazviri kubva nako zvichienda nako ataura kuti inini handisida pakumirira newspaper but chandiri kuda inini kubuditsa chokwadi maonere andiri kuchiita even tisatapinda zvedu pa something like a threat yabva apuwa mere timbopinda panyaya yacho tionesane zvinhu zviri kutaurika panapa. Aritaura kuti Deputy Chief Secretary Charamba, I note with concern the attached letter of complaint and demand directed at a Newsday editor. Please allow me to explain my concern and opinions regarding this letter. I must hasten to say that I don't speak for Newsday or it's the publisher or editor. I speak my mind as free citizen journalist. As such, I don't claim to advise anyone on the matter, but I'm only setting my self free by speaking my mind out here. If we don't call you out on this now, I'm afraid you will go on all out committing this act of colossal media vandalism, which has served you well in the past. Each time you needed to please the master for your own survival, therefore remaining silent will be tragic. Chigame jao rutonesana kuti kutoziziva iwe wagara munhu achikidzira vanhu saka paunoita zvinhu zvako izvo zvajara kuti paunenge wakuda kuita surviving skills ako ekuti urambe uchisurvive uchingoshanda basa rako riri nyore remujinga ndigerero riri soft iroro unenge uchida kufadza murungu uchifadza mutengo uchimuudza kuti aiwa tazoda iso munhu uenda zomuda iso pari kunze zvinhu zvekuti agara ari kuzviita kudhara zvinhu izvi munhu uyu handiti mazvona saka panapa akuchinyatsobuditswa vari kunyatsomuratidza nyaya dzake dzese. Let me start by saying that your letter of complaint and demand for retraction is coming from the wrong office. It should be coming either from ZANU-PF Secretary General Dr. Obed Mpofu, Chris Muchangwa, or Farai Marapira. ZANU-PF should be the complaint. If the office of the president and cabinet has taken over function of ZANU-PF structures, you must inform the nation there is fully constituted legal department, information department, secretary general and commissariat that should handle such matters for ZANU-PF. Inyaya yemaparallel structures ngeri kutaurwa saka pari kunzikana iriyo nyaya yacho iri kutaurwa haifanira kuhandlwa nepresident's office kuti chekutanga uri kutotadza basa racho uri kuda kungoitako zvokungonzi wafadza mutengi but nyaya inofanira kubva nekunana nevamwe vanhu veku ZANU-PF vari mumastructures nerimwe team rese kana kuti ku HQ ana Mutsvangwa ama spokesperson ana Farai Marapira nani rese team reria ndo vanofanira kuuya vachitaura nyaya idzodzo nana Obed Mpofu not iwewe muri kuibata nyaya yacho madzikirire eri kuendwa nayo ari kuzodzika. By virtue of this letter coming from you, it can safely confirm that the president is indeed absorbed party structure and that his office has become the de facto parallel structure. Not only that, let me take a little bit backwards in history. Firstly, it cannot be denied that in 2023 President Mnangagwa office openly unwrapped and discredited party structures when he assigned a director in the CIO to form a Forever Association Zimbabwe, which is FAZ, to campaign and run election on behalf and in place of ZANU-PF structures. It is therefore astounding that spring into action now, threatening the media for reporting a reality that is known by all. For the record, in 2023 ZANU-PF campaigned without a manifesto because legally FAZ could formulate one for the party on behalf of commissariat. It is particularly concerning for me as journalist that you accuse the media for doing their work in a free country. In 2023, President Mnangagwa rallied mostly on FAZ, numerous functional for ED affiliates, most of which never constitutionally existed in the party structure. Zvese zvaitwa zvimwe zvese zvanga zvisiri mumaparty structures
ndonyaya dzimwe dziri kutaurika. Handisiri ndikudaro ende ndicharamba nyingozvisa pascreen moramba muchiona ndo vanhu vacho vari kudaro, ndo maoneserwo ari kuzviitwa kuti zvese zvemaita zvaizvo muchizoti chakati for chakati mahwindi for chichi zvanga zvisiri muconstitution yeparty. Andotori imwe skillful ndo type yemastructures ari kuchiexposwa manje kuti zviri kunzi chii zvemaparallel structures. That's the way yazviri kuexposwa now. Pano ari kuramba achidzika. Firstly, explain the president forced all this for ED into the party while sidelining official structures commissariat. If a party campaigns without a manifesto, how can it be held accountable? How can its progress be tracked? Does that not ring a bell? Murgiona kwayava manje. Now picture this retrospect shouldn't the party membership of the ones complaining here about the creation of parallel structures by the president through this through his office. Well, maybe you are thinking of suing me right away for accusing the president of factionalism, but the fact is, when the president chose to invite loyalists for ED affiliates to State House, abandoning the home of the revolutionary at Sheikh building, he was fronting a function through parallel structures. This does not need a Newsday editor Zimbabwe to explain. Now, for the records, I challenge your office to write another open letter explaining why the party structures were not part of the campaign strategy and manifesto formulation in 2023. Who authorized the slogans that are being chanted right now in the name of the president? Conclusion, I must warn the president through your office that media freedoms should not be traded for political prostitution or correctness. History shows us that the last time that party and state were confronted at State House, the house came down crumbling. The president must deal with simmering divisions in the party without threatening the media. He must admit that his 2030 ambition has divided the party in a manner that can become a national security issue. He must solve this quitting his running dogs in Masvingo in Midlands. Saka murikuona nyaya yacho payakuenda manje kwayari iko zvinezvi. Pesa apa panga patorwa uri kutaura zvekuti chichi agwe kunyeba uyu ari kunyatso kuexplaina kuti zvimwe zvese zvimamuchita even iwewe hausiriwe munhu angafana kubuda achitaura nyaya idzodzo because iwewe uri kushanda in the president's office. Ndo first mistake iri kuitika, but ndo timu racho iri kubva rataura tooneswa. But tisataura so iye George Charamba ane zvaari kuzopindura panapa. I don't know if this is a threat or something, but ndo mataura ari kuita ari kuti you are now trading in mark waters, be careful, tamba nevezera rako. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura. I don't know kuti zvinopinda papi izvozvo kuti munhu ari kushandira nyika, office yenyika yedu anotanga kuchifundisira vanhu just like that kuti vamutaura chokwadi hapana chinjamboti achataurwa chokunzi chinoninginapa. Ari kunyatso explainerwa kuti makabva pakadai makatanga kugadzira vanhu for ED machakati makatanga kugadzira zvemafazi zvemachichi a lot of things zvamakagadzira. Zvese izvozvo zvamakagadzira izvozvo itori sign yekuti itype yemamwe mastructures acho ndo the way yanga ichinyatso explainwa panapa. But I don't know why is he threatening munhu panapa. Ndo zvavakajaira, ndo skillful ravo tokuthreatena tokuda iso guys. In this era munhu otosiiwa achiita chibhuli achishanda mupresident's office. Anyway, inini zvangu handina kuuya panapo kuti ndiite spokesperson wamwono kana kuti chii. Ndiri kungotaurawo zvinhu zvandiri kusangana nazvo mastreets zviri kudisappointa hama dzadiwa. Hapana chinovaraidza kuti vanhu tirambe tichisangana nemashoko akadai so achitenderera mastreet. But anyway, ndisandabuda panapa kana uchiziva kuti iwe uri kutotiwo pasi nayo ZANU-PF iri kutokubohwa futi. Like this video right now kuti vaboikane because zvinhu zvakadai izvozvi guys ngarisvike shoko ngarinyazofamba ngavanyazoziva kuti ndo zvinhu zviri kunyatsotaurika mastreet. Iye apindurwa kudhara achinothreatena. Tell me, munoionawo sei kuti munhu anoshanda achiita spokesperson wapresident otanga kuthreatena vanhu munyika? Tiri kuenda kupi senyika? Imi nyika yacho chichi kumbonyatsoshamisa chichi kunyatsoitika nevarume. Tell me, munoionawo sei nyaya yacho iyoyo kuti vanhu vakutoshanda vachitotyikidzira vanhu izvezvo? Zvakafanira ngonzi zvaanotaurwa apa zvakafanira ngonzi kutambira kunonyudza tamba nezera rako.
nyaya isi nyaya yekuti nyaya dzekumba kwawo kana kuti nyaya dzekuti chinji hayo nyaya dzenyika kani Zimbabwe yacho yobva yatanga pamwe stand yake anotanga stand yemudhara wake zvokuti anobva tanga kuvhundutsira vanhu kudaro zvakambofamba sei ende vanhu vakadaro vakambopinda mabasa iwayo sei kuti vazotanga kushanda mabasa iwayo vachiita zvekuvhundutsira vanhu ndoimwe nyaya imwe iri kudiwa kuti inge ichionekwa iwe hauvhundutsire vanhu kaiwe zvazonyanyodii ngatisangane mucomment section titaurirane